Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguro. Muri yadzoka madzokera aita sekutaura kwavanga vachiti pane mamesseji ari kutumirwa ari kuuya kubva nezuro vadzoka. Saka vadzoka muri yenyu. Nditi ndotenda. Muri yangu yadzoka. Yadzoka. Chanesa chii. Panonetsa sekuru. Ndakatorora nakutotya nezuro. Ndakataura nemudzimai wehanzvadzi yangu iyi. Ndichimuudza kuti tataenda kwasekuru nhasi kunoti vabatsire. Ndopaakazotanga kutaura nyaya dzakangowanda mamwe mameseji angu handina kutomasenda because mamwe aiti angachisende kacho ndo andasenda anga achitaura kuti manje mukazoonekwa pamavidheos pamatv naprofeti uwoyo anouraya zvokutoti mutodzokera pasekuru mubane kusimbisai naivo mutoti vatosimbisiwa chaiko because once angovaona profeti uyo kuri wahanzvadzi yangu profeti uyo once angovaona munhu weone mwe svina zvisina domboiti and akati unouraya ende for sure simba raanarapana unodi unokunda simba iroro ndo zvatinotoziva waimboti akati kumunhu unofa within 3 days unenge watofa hanzi akatombouraya munhu amene kuzimbabwe akati kumunhu ndoda kuuraya achitori munhu n'anga yaitozikanwa munhu uyo akafa akastroke akafamba nemawheelchair saka motova careful because zvamatoita zvokuti unoti muti unobuda mumatv once mangoonekwa nese muti unosimbiswa nokuti anouraya neutsinye mukangoona munhu uyo akangoenda nigeria hapana chakanakira chinhu ndakatorara handina kurara nezuva ndichitya kuti zvino kana padai nyaya dzacho dzakurema asi pane zvaakafumurawo zvimwe zvaakataura before zvokuti izvozvozvo maaudios acho ango ndinawo zvaaivanza asi mukoma vangu vaizvitaura mukoma vangu vakataura kujara kuti nini nemudzimai vangu hatisangani pane zvinonetsa izvi neizvi zvakatotaurika last of last year iye aiti hazvisi zvichiita kunge ava munhu uya unoita sokuti wakakanganisika njere zvinhu zvaari kutaura pamwe unohumana kana tonoita sei asisi pandakangotaura kuti abva kwasekuru akandibvunza kuti sekuru vacho vanobvepi ndikataura ndopakauti vanhu vekunyika iyoyo vagara vari strong ndopakatotanga kudi kutotaura zvinhu zvose akatanga kutora kati zvakawandisa kwai zvimwe asati ndatopedza ndiko ndichatozokuudza izvese achirondedzera kuti zveshuwa hatisangani ndadova nenguva iye nemaspiritual wife imiwo ndine maspiritual husbands akataura zvinhu zvakawandisa hanzi ava iye vachitune maspiritual husbands kwai mwe unenge achiita zvake mwe zvake kana tiri mumba ini kana ingada kusangana ava ndinopinda kumazuva saka zvinhu zvayainge wondirondedzera nekuda kwokuti ndandati ndabva kwasekuru ofiti ivo vaizvitaura zvinhu zvataiziva tichiudzwa naava ivo vachizvivanza vachingoti hazvisazvisi saka ndakatozotya kuti saka munhu sinzi achitaura zvinhu zvagara zvakataurika kudhara nemukoma wangu vachizvitaura saka zvorati nezvokuti profeti wevanore kuuraya unodorevesa zvinhu zvaava kuti kubudisa pachena zvinhu zvose wakutaura saka imimi shuviro yenyu ndeyekuti mukoma vasimbiswe chirutsi isusu shuviro yedu ndeyekuti toda kuti kana pane chakaitika pavari chinhu ichocho chitopera totally zvokutoperesesa zvezvokuti kana pane pavakapindawo nepasingafambiki napo vakanodhakirana nezvavakahakirana napo toda kuti dambudziko iri ritoandimanza kuti anzo vakapiwa spiritual wife spiritual wife ichi achisi chikwambo iri chikwambo spiritual wife chikwambo handiti kuchechere ichi chikwambo chinobva ku handi chikwambo chinodika kunana avamai toda kubvunzana ka zvakataurika zvacho zvakawanda izvozvo manje kutaura kwevanhu tinokufarira isusu tiri kufumura chinhu chakaipa isusu tiri kuda kuti mukoma vapore mukoma vakakudikana pavaida kuti vafambe navo nemukadzi wavo ukuti usachona totaura iye munhu wenyu pakutaura shuwa paakasvika panguva yaakaona moto uchipfumbuka kwako kuri kutolomba handidike vachida kufuma vaida famba nemotokari yakanaka ka handidike asi vakatadza chiga chavo chikaganurwa naprofeti saka ini zvokutanzi munoda kusimbiswa gezai mushonga mupiwa mafuta namufu handidike maspiritual ivayo yobira ko iye wacho muri kumujikisa nemushonga muri kumufungaidza here vakasvika vakanoramba mishonga zuro ndakazvipagadzirira regai ndikuudzei inini kana ndakurapa vanhu akadai
cheta pa kuno ko Zimbabwe atiti uyu wamunayo uyu anengarisa kane problem yake iye ane problem yake atiti isusu atirere munhu anoti ndiri kurwara achizviitisa because paari apa munhu akatoenda kunojoina zvikamukanganisa iye wallahi pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala prophet kana akaenda akanoromba ropa ikaenda kuromba ropa ndinoseka because inini handina chandinokamganisana kana chandinodetsana naye inini munhu auya achida kurapwa ndinorapa asi kana afomula dare rakaitwa iroro inini manje ndiri kunokosimba kunoko asi mukakwanisa kuti iyeyo kana kuchinyatsokuona kuti hamusi kunzwisisa pandiri kudzokera kuZimbabwe prophet kana kuchiti prophet ane simba uyu ndimundipa mari yake nditakure uyu ndienderei kuZimbabwe prophet atondidzire uyaona kuti prophet anoita sei ndio zvatete titoshuwira sekuru kuti kana zvichitoita zviri nani letito kana iri mari tsvage ndenge naye Zimbabwe izvozvi kana munhu ane mari akatokwira naye bhazi mukakwira naye bhazi izvozvo atiti anongosvika kudare kosi kudare kwako kutone vanhu ndinongofora kuti munhu ari kusvika iye ite zvakati zvakazvo kana mimi zviri kunzwisisa ini ndokutorerai munhu handiti ndizvo chaizvo ndinomuwana kuZimbabwe asi kuZimbabwe kwachitotaura kuti ndichimupa ndopa mushonga zvamukuta kuti hanzi hasi kudya hasi kugeza anogeza inini hatisi kunotamba naye wallahi pamberi paAllah subhanahu musaone kana ndakagara so nditizivi muchidza prophet adera uku kune maprophets akangofanana newe muri kutaura prophet hakuna prophet kubvira pana magaya makambiyo kusvika pana alright dai iye ane spirit yaAllah subhanahu wa ta'ala yaMwari ko uyu akafa yanoziya noku human angel anzi anu prophet wokuNigeria anoziya TB Joshua munoti iyeyo afa iye aripo ndiye nokuda TB Joshua Oti afandi ndati uyu aripo uyo anokudere TB Joshua uyu prophet ari under TB Joshua ndati anokudere TB Joshua TB Joshua ari kukunda TB Joshua ari kupi saka airegere kusafa iye abai mwana isu tikutaura kuti zvamuri kutaura pane murume uyu nguva yese kutaura naye ini hachisina nguva yekutaura naye handadzini handidika nokuti uyu ari kuvhengwa handidika akuvhungwa ini ndakakuudzai komandi yamusingatofana kutenda hanzvadzi dzenyu already atotala hanzvadzi dzenyu iri kurwara zvakangofanira kuti nhasi unomini wake nemukomakwe vakamona ane ronda pamagaro woti zvanzi ari kuramba kukwesha saka nofunga kuti anopora kana asingasochiri mushonga pachironda avapori because ivo ndina problem that izvozvo full stop problem anayo because aton mentally disturbance saka imi munhu ari mental disturbance wokuudza zvokuita kukomandari inombomauchidzwa nemukadzi vakaenda nayo kunobata ndofunga kuti last time tatine mumwe munhu akaenda futi kuna TB Joshua handiti akaendeswa mugomo naiyeye profeta mukutaura munoziva kuti ndai nyaya yefuti ifanike yeui anonzi yani wewe mukomana wekunonzi kusadoglenora yakachita nemukadzi wake vakuzorabana ndinayo kanyaya yacho ndi ndakaita futi saka mata kuti iye muprofita wacho ndiye mumwe chete kwaakayako kunoku handiti saka daliroro totally imini mukati anzi tinozofa motora mushonga mutsve munofa ndimi nasekuru mudzimai muroora wavo ari kuti mukafumura nyaya yemunofa handiti ko iye at least hanzvadzi yenyu inenge ichirapwa imi muchirapwa ko iye achikuudzai secret dzaari kuudzai hati ari kutofumurawo ari kubatsirwa nani ipapo hatizivi chakakuti chari kukupimai muroora wenyu akakona ndi muri vana adiki munoti uku nhasi maenda kunhasi maenda ndosaka ari kukutyirai mirai kana mamira pandiri ingomirai kawanoti twi nehe imimi gezai mishonga chete hapana protection imaenda kupai inodarike zvandakakupai ende mafuta iwayo ngendaa kuti ndakatokupai for the reason ende ini ndoda kubvisa zvinhu zviri munzee nokuyu handidika kuti abude spirit yake yanoti ndakakudza kuti mutore mushonga mumuise maziso mutore mushonga mumuise mhuru mutore mushonga mumuise full stop munhu akanoromba ende uyu kana akakastwa handikudza kuti Nigeria vanokasta vachipfumbuka utsi mapastors yavo yavamira ende ndakakudza kawani kana muchiona kuti ine zvikunetsai takurai hanzo dzenyu munongosiya kuZimbabwe hapana kusina rufu Mwari kana vakamutendera kuti achange ari prophet achashandirwa ndinongovhura zvake imi mukabvunze munhu ari kuda kurara nespirit saka iye anozonyanza anga nemaspirit yake wife uya nemaspirit yake husband muri kubva kuno mukuenda muri kutaura nani apa mukutaura uyo ari kuzvida uyo ari kuramba mukutaura nemunhu ari kuzvida angakomendere kuti
mukadzi akuenda kuuraya uyu kuti amuishete. Saka yeye mukadzi amuroora ari kuti zvake zvichapera sei? Imimi at least mamuudza kuti taenda kunobatsirwa. Ko iye ari kuti zvake zvinopera. Ndakaita kwavari ndakati taenda kwasekuru saka makanziwa munemo munofanira kudi kuuya kubatsirwa. Saka kana kuri kuti sekuru vazodzokera Zimbabwe ivo vakazoenda Zimbabwe munofanira kuenda pana sekuru. Ndo pakazotangira nyaya idzodzo kuti zveshuwa asi kuinda tichainda kudini asi muwe careful because kufumuka kwa aiwa iye ndamana kuti careful kabhozi mimi kubva nhasi handitika as group munotaura ipapo muroora wenyu chimbomupisa right kuenda kuchaita uyu musamuzivisi amai mwana rega ndikutaurirei kana ndini ndikaurayiwa neikuda kuti ndiri kubatsira neprofeti alhamdulillah hazvina basa handitika nokuti ndakapinda muindastry yandotoziva kuti ine hondo nemumwe ane uroyi saka uyu handikutaura kuti anofanira kupora kana mwari vachitendera ngatingomire ipapo chete ende ndimusanise kuti muroora kwasha wallahi hakuna nyaya iyoyo ngatishande nemwana wamai wenyu chete handiti zambuko musachichiti munochichitira nemunhu akudya sadza achitaura zvanzi profeti akudya makeke pamusaka pevanhu ivo vavati vaipo nezuro kwanzi handina kurara manje handi muna kugeza nemushonga here maizorara sei musina rega tinzwi Tsano chakaita kuti murambe kugeza mushonga chii masvika kumba? Vakandipa mushonga then mushonga wandandapiwa vakati ndidonhedzere mumaziso then ivo ndio vakadovera vakandidonhedzera mumaziso ndikuti apa kugeza then pakuzogeza chakaitika chekuti chakasvika kwakwatori late then tasvika kuri late paya ndikazokona kugeza but pane mashoko endandamutaurira ndikati sezvo ndandataura nasekuru alright munina wako ndeupi? munina mukomana uyu muri kugara mese? ya woenda kumba nhasi mukoma wogeza uripo mupinda mese mubathroom mukoma wogeza uripo wozosumuka wozoenda kumba kwako towirirana mukoma wako ari kurwara saka zvokuti aramba kugeza azodaiso endawo mubathroom imomo mukoma wenyu zvakutaura kuti zvanzi zvauyu vakaditika inini kudara kana zvemafanidzo zvakutaura zvindonorova kuti abvume ende mukateerera muchemushe mukatarisa kutitika munoona pane mukwananzi padi kutaura kwandikuita so 17 years akabeti achipenga anzwisa aroiwa nababa wake kuno kuSouth Africa kuno baba wake akuita mabusiness natete wake asa ari uku kutaura kuno kwandikuita kunoko ari kuhedza padi ari kugona kukorokoza aya ndopulenge amurikuita kana munofanira kuti kune mumwe uroyi unojamba ere papa kuti anzi pane muroyi asiri serious kune munhu anonzi anzi muroyi anoda kukundiwa misha tiri kufamba isusu kufamba misha nezvikwambo handitika isusu tikuti tikata zvangotinetsa tinoenda kumusha kwaprofeti fefe anokonza profeti tiitirei munhu uyu totongomugomba negovernment titione ika inini handisi munhu mudiki mishonga yandakatokupa iyoyo mukatoitsambira piro ndeichazokukwadzisai imimi gezai uyu ngaite zvakataura nokuti makuseni pandazodzokera nemishonga yacho ndo patazotanga kugona nepapo kupopota zviya zvokuti vavanoita hasha zvokuti ndandototya kuti pamwe anogona ndirova saka inogoma saka ndo pavazotanga kuzwa zvokuti imi munoti paipo ini ndine nhamo ndida kuti ndigeze nemishonga ini handina nhamo aindoziva zvandinoita imi ndimi munotori nenhamo mumusha pakati ugwaropa pane munhu uri kuchema hamusi kumuziva hamuzvizivi ndikati ndachandoziva handakana stori yakadero yandozva kai munozviziva kwanzi imwe hamusi kuita here marituals ndikati handisina zvandinodi zvandinoziva tingatonzwa nemi tiudzei kwamisatoso kuti hamuzvizivi imi muchirwisana neni kuti ini ndigeze nomushonga saka tida kunzwa kuti pamwe pane chimwe chinhu chavanoona family kana chavanoziva isu chatisingadi sevanavo chatisingasiii saka marituals acho ndei tiziti vangu vachireva tiudzei hanzi mukoma hanzi marituals akaitawo mushadhi yake kudani handinyatsokuyitsanangura nyaya iyi sezvairi because of ndikuona kuti paita makati plus ndanzva ivo vachizoti kwanzi vazotaura nomudzimai chichii zvimwe zvacho izvo zvandandisina kana ndavakudza makusei zvasvika pa30 stage because ini matsananguro endandavaita ndandavatsanangura zvakanaka kuti sezvo ndoinda ini ndoinda kwasekuru then I have that right yokuti sekuru vataure neni but then
pakuzoshandira yes vanogona kundishandira asi ini sekuziva kwandinoita because of I'm a Christian kushandira kwavanondiita vanogona kuti seizvozvi vachitaura neni vanondibatira zvese miteuro yangu zvose zvogadzirisiwa ndiinavo chero ndikabuda ndichiinda kunze uko chero ndogona kubanikana kukereke asi panyaya kuti ndoenda kukereke iku ndakabata mushonga zvezviri zvine zvichiita kuti zvine zvichindiremera asi kundigadzira vanogona kundigadzira chero izvezvi ndichitaura matambudziko angu ose anogona kungogadzirisa ko zvataurwa nemukadzi wako zvaatsinhira kuti iwewe nemukadzi hamusangane pabonde ichokwadi here kana kunyepa panyaya mirai mukoma ichokwadi here kana kunyepa pari zvino hatisangani chikonzero pane chirwere chinotibata like ini zvikurusa handingati kwaari because ndikati kwaari ndichange ndichimunyepera asi ini ndine dambudziko rokuti pendaiti ndichisangana naye kubonde ndichamborangarira zvakaitika nezvekuti ndakapindwa nechirwere pakava nemarwadzo akandibata ene marwadzo iwawo mabatiro akandiita ndakatogumisira ndichida chiro nokufa chaiko ndabatwa nechirwere ichocho mukoma wada kubatsirwa saka zvinoitika nezvekudai panyaya yanga achitaura iyoyo chero naizvezvi ndinongoramba hazvo futi ndichingori kusaidhi iroro kuti sekuru vanondibatsira asi mabatsiro avanondiita sezvo ndiri Christian izvezvi pamushonga uwoyo urengo uri kumba ndogona ngobatirwa munamato uwoyo ndogona kubatirwa muteuro uwoyo then ndobatirwa seizvezvi papa tichitoretese pamushonga uwoyo zvangu zvogara zvatongoita zvose kundoponeswa alright mukoma alright tazvinzwa chikumbiro chemhuri yenyu muri kuona vakazara muno havana kukutorai kuti muye kuzobatsirwa zvakaipa ndosaka muri kuona basa renyu rese tiri kuita pachena kuitira mangwana kana paine chakaipa tisi tinobva tagara pasi toti vakomana takazvinyadzisa takabuda tisi pachena asi taimboiteipo paya handiti saka tava tiri kuita chisungo chimwe chete chekuti ngatibatsirane tibate basa rakachena rinoonekwa nemunhu wese hatina auta yatiri kuenda hatina mugomo matiri kuenda kunonamata takawanda tiri vaviri kana vatatu tiri kuita tese mhuri yekwenyu vakwasha nanasekuru handiti chikumbiro chimwe chete nekunamata kwenyu muningi wanyu anenge aripo kana musingadi kubata mushonga muningi achakuisirai mushonga mumvura imi mugesa kana musingadi muningi achakudirai mushonga imi hamuubati mukuzatora muchoti inini bhilifu yangu ndeyekuti handibate mushonga muningi achidirai mvura tozoona pamberi handiti mukoma apa munogarira kurefu togara kutani kwakareba sei hakuna kunyanya kureba kana kusina traffic kana traffic ma 18 minutes alright muyele makwata ndakuona msheshi tada kufamba nebhora racho chaizvo kuti kana kuri kuti pane mhepo inenge ichindisvikira pamunhu ayo hanzi paya pamunoti muri kudyiwa nenyoka kwete mhepo nyoka kana ndichiti ndinodyiwa nenyoka ndinechireva kuti pane mhepo inenge isina kururama inenge yerima pamhepo yerima iyoyo zvezvichireva kuti kuda panenge pachiratidza kuti pane unenge akabata kana chinenge chisakarurama sekuru mune basa sekuru mune basa motoinzwisisa ameni ipipi researches azikabisa hatadzei anobona chirwere chamunoona chatinenge tichitambura nacho tinotambura pazvinhu zvakadai kuishetwa kana isatadizini ndozvairi andinonzwisa kuenda mweyayo unoenda the prophet haana chaanotaura chichibuda vanongochiendesa kumwe saka tisachupike asi mukadzi wake uyu ndi ari kuti zvisabve pauyu because ane tageti yakatarisana nemurume wake uyu akafa uyu mukadzi wake achaita mari anokutengerai motikari achava chikuseka
Yo, nai mari wangu. Azvakaoma. Chinhu ichi hatisina kukunyemera takachifamba kare tochichiziva. Alright. Ukabvunza mufa tine musikana aidze uyo kuromba achitotengesa zvidhina Catherine. Saka chinochiziva chinhu. Alright. Izvo handiti kuti ndo magariro azvode kuchichidzira ndiko. Yo. Anenge makore mangani achivanda achiramba. Hapana. Right, zvose zviri right. Ndaivaona mefanokaoma. Zvokuti titaingozvunza kochichiitika kuda kuti achitonopenga iye munhu wenyu ndiri kudare kwako wallahi shwashwa akatandaro kana zvamuta tanoramba kudare tinorova manje asvikazvo. Ende uyu ndipasta tinoona akapora achinamata. Atange rake chechi yachizinamatira arapiwa ita zvakanaka. Koma iye anorapiwa iye ada kuzorapa vanhu. Munhu anonzi pasta anonamatira vanhu achipona. Koma iye zvaari kurwara pasta. Hazvihoiti kunamatira vanhu chirwara. Zvoda wapona. Alright, tatenda. Saka zvakaoma. Alhamdulillah. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.